Ndosaka akamuudza kuti inini ndirichi Isaiah 9:6. Saka ava nhasi unanditi vadibhize kunamata chisikwa ichi. Regai ndikudzai Isaiah 9:6 inoti nokuti takazvarirwa mwana takapiwa mwanakomana umambo huchawa papfudzi rake zita rake richanzi unoshamisa gota Mwari une simba baba nokusingaperi. Muchinda uri gani? Anzi nekuti takazvarirwa mwana. Mwana aita ndeupi? Ndi Jesu. Andika. Saka Jesu wakuqualify. Ngati mina itizwe mina inzwa izvi. Vanotaura sei kana imi muchiwapindira pakati pavo pekuti vataure? Ngavapindure vhesi tainzwa. Pindurai she. Isaiah kutaura. Anzi takazvarira mwana. Mwana komana. Anzi mwana uyo achanzi. Anzi baba yokumusoro-soro. Achanzi baba wechi yokumusoro-soro. Achanzi ndiye Mwari wacho. Ndiani uyu? Ndiye Isaiah. Chiprofita panani? Pana Jesu. Ndosaka nasu nomuchiona ava vanhu vachiti Jesu ndi Mwari nekuti Isaiah akaprofita kudhara kuti Jesu yeye achatonzani. Saka ndoda tiende pa 1 Timothy chapter 2 verse 5. Tione kuti zvakamira sei. Ndai pa 1 Timothy 2 verse 5. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Musarovane basi. 1 Timothy 2 verse 5. Ngatite nharo dzedu 1 Timothy 2 verse 5. 1 Timothy 2 verse 5 right hande yaonekwa muvhangeri rwende. For there is one God. Nekuti kunongova naMwari mumwe chete. Clear message. Thank you. And one mediator between God and man. Pane mediator pakati pevanhu naMwari. There is a mediator. We have one God and his people. Between God and his people there is a mediator. The man Christ Jesus. Anzi uyu mediator uyu anonzi munhu Christ Jesus. Mediator uyu munhu. Kunongova naMwari mumwe chete kudenga. Pasi panapa pane vanhu. Saka pakati pevanhu naMwari anzi pane murevereri. Murevereri uyu anzi munhu haasi Mwari. Munhu haasi Mwari. Right, saka ameno munoti kudine zviri kutaurwa apa no ndini nda pilots. Munoti kudine pari kutaurwa apa pakuti zviri kuzi ndi mediator haafani kunga achinamatwa. It's just mediation ameno ndizvo ameno. Ndizvo shoko raMwari pavatatu ndinofana kuconfuse timu iyi. Let's say Michidaro. When we talk of Jesus Christ, Christ is the Messiah, the anointed one. Dzimwe nguva anotombofungidzirwa kunzi chipoko ari pamusoro pemvura. Dzimwe nguva Peter anotomborwa neconfusion akati tadini kuvaka dumba renyu nerani because anga apinda muglory. Christ can be given any name rinongoita kuti Mwari arumbidzwe. Ndiri kureva kuti chinyi mukavhura imimi ngatitange nezvaataura. Mukatarisa mazita aJesu kuOld Testament anonzi ndi Messiah. Anonzi ndi Prince of Peace. Anonzi ndi Emmanuel. Aditika anonzi gota zvoshamisa whatever. Ane mazita akawanda. Pamwe anonzi ndi Alpha na Omega. Iye anombonzi ndi mwanakomana. Handi muruzona. Avari kumuti ndi Isa. Jesu munokwanisa kutarisa context yenyaya kuti ari kuiswa muposition ipi. Bozi pesa anokwana. Panyama pacho anokwana bozi akabuda mudumbu raMary. Pamweya pacho anokwana bozi mugova make hamuna mapfupa. Inini wabvunza mubvunzo wauri kuda kupindurwa kunzi Jesu munomunamatiriei. I think ndozvo mandibvunza ini. Kuti why achinamatwa? Inini ndanchida kuti munipe vhesi. Jesu achiti inini ndiri Mwari. Thank you very much. Vhesi iroro minaika kutaura. Vhesi iroro amuna kundipa. Chimira ndikupindurei. Riripo. Jesu achiti ndiri Mwari. Mirai zvemukuru. Riripo. Mandibvunza mira ndikupindurei. Verengai. Isu tinotenda kuti kunongonamatwa munhu hana anonzi Mwari. Pana asi munhu. Mirai. Ndira asi munhu watevo. Nyaya yangu idongosvika pakuti kunonamatwa Mwari chete. Hakuna chimwe chinhu chinonamatwa. Kwetani? Pana Exodus chapter 8 pavhesi ya 20. Sorry panopiwa mutemo inoguma panotaurwa kuti usaone wamwe waMwari kunze kwani? Kunze kwangu. Usapfugamire zvisikwa kana kuzvinamata. Then kune vhesi riri panapa. Riri kuna Philippians chapter 2. Pavhesi ya not verse 5. Not verse 5. Ini ndiri kuda verse 9 yacho. Saka Mwari wakamukudza zvikuru
mirai vateereri vanzwe nyaya ize kupindura ivi inyaya yekuti vateereri vazive kuti vanofanira kunamatani. Saka Mwari wakamukudza zvikuru akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu mabvi ose apfugame, avari kudenga navari panyika navari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzibvumire dzichiti Jesu Kristu ndiye She, kuti Mwari Baba arumbidzwe. Saka mirai, handisandapedza. Pandiri kuda ndepekuti kuti Jesu Kristu ndiye Ishe, he is the Lord, ndiye watinosubmita kwaari. Kana tasubmita kwaari, Mwari unochikudzwa. Saka you shall see kuti the Trinity God in one, you can't separate the three. Because pari kunzi kuti Ishe, munonamata Kristu ka muchimuti ndiye Ishe. Chishena ikatai mukasara right Afilipi ati tinamate Jesu. Afilipi ati Mwari vanzi Mwari vakati tinamatani. Ndi Afilipi ataura ini ndikuda kuvunza Mwari wati kuti ichuwa rienda pana Isaiah 45. Ato Isaiah akutaura iri. Ayo. Maramba Filipi tikuti Isaiah iri. Ngati petangovhara Bible racho. Tiri kuti wese vari kushandiswa nemweya waMwari. Musati ndi Filipi, moti werenga Isaiah. Amene murunzo ndandutaura. Tikangovhura Isaiah ka ndi Isaiah futi. Mukunzo ere. Saka ite dead rubber. Ataura kuti Afilipi angataura chiti. Exactly. Achitauriswa nemweya waMwari uri maari. Muri kuzvinzwa. Isaiah ari kutauriswa nemweya waMwari uri maari. Wati fambe nguwa yapera 5:23. Uku pastor ukumundira kwana Jesu. Luke 4:8. Kazvichimbidze. Munogona kuti pari kutsvagwa mavhesi kudai muchitaura manje. Ini zvandiri kutaura pachapsika. Ndezvekuti magwaro ese akafuridzirwa namweya mutsvene. Haudzuri paunoda, wosiya pausingadi. Bozi isusu tiri kuti chaishandisa Filipi mweya waMwari. Ndouri kuti pfugamirai Jesu mumuti Ishe. 5:23. I have sown by myself. Mwari vari kuti apa ndi Mwari vari kutaura. Papa ainyora Filipi ndi munonesa azizo kuti Filipi akati aitaura ndi Filipi avasi Mwari. Apa Mwari ndo vari kutaura vachiti ndapika nemashoko anobva mukana mwangu. The word is gone out of my mouth in the righteousness. Mashoko aya abuda. Zvakare mashoko aya akarurama, anzi mashoko aya ambofe achinja kusika rini na rini. That unto me every knee shall bow, every tongue swear. Mavi ese ngafugame. Mwari chakutanga vapika muzita rani? Muzita rawo. Kuti inini vanhu vese ngavandifugame. Taenda kwa Filipi, Afilipi ari kuudza vanhu kuti ngatinamate kunani? Kuna Jesu. Saka tikuenda pana Jesu pacho Luke chapter 4 verse 8. Alright. Makasikare kusvikapo. Yenda svika Luke 4 verse 8. Right izo. Ndiri pa 8. Vari kuti Jesu akapindura akati kwaari, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Mwari kuna Isaiah vataura kuti ndinamata ini ndiri wani. Jesu zvakare auya ari kuudza vanhu kuti namatai chi Mwari bedzi. PaMateyu chapter 6:9 zviri pachena, munhu wese anoziva Jesu akati kana makunamata iti baba vedu kumusoro kudenga. Hana kumboti zita rangu. Now Afilipi ari kuuya achiti mimi kana makunamata namatai chi Jesu. Mashoko aFilipi asi aMwari ndi aFilipi aitaura. Alright, mazvita batai makadaro nekuda kwenguva yedu hatingachapfuriri mberi, asi nhau iyi kuti Jesu unofana kunamatwa here, zvinofamba sei? Tinosimudzira nayo sundo rinouya. Zvinopawo mukana kune vadaro vedu ava kuti vaende vachinovhura magwaro. Ndatenda hangu mazvita henyu. Alhamdulillah. Kudakara takumana he sangozi matapsi pamwe tidila naye taura naye tosira taita tindo ndewakuya wachita chimuti.